Get to understand. Chichirumba itika na Bandit. Rega ndinyadzo itongo yapa irisenge kufungidzira. Anzi na Passion Java wapera. Ndera. Chekutanga sati mwinombiri. Andoona song yanga njimba iyi. Ihombe kupfuura upenyu hwake hwese. One song yangu. Kwatinobva ihombe kupfuura life yake yese. Netumasini twaanonyebota nato. Ona. Kwatinobva tsataura zvinhu asitori mamwe masong. One song yehombe paupenyu hwake hwese. Ona. Saka ishiri. Ishiri. Chichirumba nyatsoitika. What exactly is going on between you and Passion Java? Yeah. Wona zvakaitika. Uye mutsaga wekosho akangotanga ngo I think itori plan yake anongoitona yekuti anongoteya kuti uya nemafollowers ona ndikanetsa naye anoita sei anzorera uyu adzorere uyu anoita sei ona saka anoziva kuti vanhu akavatokonya ka vamwe vanogumbuka vamwe vobvanzai vachi aiwa musadaro musiye ona but isusu kwedu kunonzi batai wenyu wedu anopenga because kana mchimusiya mchiti musiya anopenga hazivi kugumira saka kunoku manje asangano nerimwe benzi mai saka hatisi kumusiya because iplan yake yekuda kurwisa vanhu ende vanhu vakanonomunyararira ende vamwe vanoapa mari manje It is a platform right on Power FM Zimbabwe. So, and he says, Anza Kendenge nini. Let's get to hear exactly. Kana chita Kendenge chichirumba nyatsoitika. Changa chandi chamba. Umota ivira phone itaisanswa. Ubatitsa kondenza ndirobe namba. Check. Inandi Kendenge. Zvavanotaura ndizvitere. Vavengi ava vandifarire. Andi Kendenge. Inandi Kendenge. Zvavanotaura ndizvitere. Vamangoma ndakasimbatsa chipembere. Inini ndiriva kutsvaga mari. Muri yangu haidya ushamwari. Plus iwewe hausiwe mwari. Ndorarama nangwe tisingawirani. Saka hauna basa iwe. Uchere zvawagaya iwe. Simbisana nevanhu ndine vangu vashi. Inandi Kendenge. Zvavanotaura ndizvitere. Avandifarire. Andi Kendenge. Inandi Kendenge. Zvavanotaura ndizvitere. Pamangoma ndakasimbatsa chipembere. Agara ndive kungozvororotsa. Pane chandaita zvese vanosvororotsa. Nangwe zvakanaka vambopururutsa. Vanofunga kuti nini vanganinyutsa. Hakuna munhu anofadza munhu wese. Kunangwe Jesu akatifira tese. Tinomufuratira wani. Saka kwandiri hazvisi zvinyowani. Inandi Kendenge. Zvavanotaura ndizvitere. Vavengi ava vandifarire. Andi Kendenge. Inandi Kendenge. Zvavanotaura ndizvitere. Pamangoma ndakasimbatsa chipembere. Inini ndiriva kutsvaga mari. Muri yangu haidya shamwari. Hausiwe mwari. Uirani. Hauna basa iwe. Uchere zvawagaya iwe. Simbisana nevanhu. What it all say var bisikala say. Check. So, I'm picking up on this song, Andi Kendenge. Okay. Tote apa wakendenga nezva Passion Java. Because you have responded. No. Ndare kwanzi kune hondo masoja kaenda kuhonduka. Azviroti abatikana ndo basa ravo. Isusu tiriwe defense forces. Saka tikaona kuda kuvhiringa masini ka. Totakura zvombo tienda kuhondo. Ibasa reduka. Saka wakashedzwa basa. Azviroti wavhunduka. Urufa wanopedzisa chi mission. Have you had a confrontation with Passion Java? Ukama hwako yona Passion Java wakamira sei? Tangozi yamba batangira na kutukana. Iwo ukama hwako na Passion Java. Ukama wedu hausi tongoziyana kuti munhu ada kutenga zvinhu zvesona. Kundiziyana na Passion akatoina kuti mana achida kuimbwa achikumbira achibhadhara mari achita sei. Dara mudani. So you saying aenda kuna team anachida kuita sei? Achida kuimbwa. Ona. Ndipo ndakaziya naye dai pasina team adenzi ngamziye. Saka ndina ukama naye. Ushamwari wedu wataiziyana
yokuti akuya chiamana ndoda ita mbiri itaiso ndine mari yakati ona nipa mashows I think ndozvega ufuicha I don't think ndamboita sure nayo nzoigara mubudget but pamwe pese apa ingobhadhira kuti amana tima anangapuwa dhiro kuti artist akawa chirekodha unongomuti wobhiga upi mudera passion chichichiona madhezo ayo angasangana sendi I think first song yatikamuitirana Shinzo asi akatipa 3 years akati kuti amana atangotinamatira wakambokutupuwa munhu mari chamanda yazokupa mari kuti amana mani ndikunamatira mana wese yekubhilivhisa ndokwamuna yakamubuda akaita levels yekumupfugamisa ndiwoeda kuita madhezo ayo so passion idzungu zvaro but isusu kwatikamuzira mudaraka angatoti down zvekudaro ona aiti unotorwa nemota Carlos Green oyo ane studio first song yatakamuitira 3 years ukabvunza Shinzo ona so tiri munhu wekuti taito mudzwirotsi chaiwo munhu amwe arada kuti because aiwa achi amada kuti chechi yakungutese izikano ona but munhu wacho akatozona kuti akutotiza chechi man. But wona Colors yes, you're talking about all these things, but other people are saying kuti probably it's just a gimmick that you guys are playing. A game of numbers too. Yeah, controversy sells. We know that. Yeah. Is this what you're doing? My mdari isatamini basa mdari tamini basa indi kana chinzi tikuita magimmicks so hatimaite pabasa ona because music kuti ndisvike pana pemusic ona kuti andiziya handitambiri mafanzi angu svika ipapo ende ukatotarisa kubva kwatikabva hatinombori music yedu hairiri netuni yacho kadaro ona ukatoona chitonetsana mustreet mudara tikatonza ajalavha anetsa nhingirikini tokona kuzotaurana bati zvine zviri chokwadi ona but hatiite tumagame tokuti ndonzi ndobhadharwa mari ndotanga kutamba nemafeelings evanhu amaya man. But would you want to work with Passion? Why Passion akatargeta yokukuvinga pavanhu vese kutangana kudhisana newe why anotangana nini mudara akatangana nokawanda recently ndakati mutunga wingidi anodaira ona anotuka vanhu vese of which vamwe vati isusu hatikwanisa sei ngatimuignore ona but ukaignore benzi vanoti benzi ropinda padheni rotakura mwana tanga umhanya naye ubva kuti musiyai benzi ari kupenga vanhu vese havasi vese vanotolerata zvinhu zvaanoita ende iye handakataurira namaititi kuti ndini ndakatageta Colors uye ndaizoti achadaira ndaida kupusha song yaJamaster saka inini handisi mumagemu naye. But would you want to work with him outside these issues that are going on? Would you want to work with him? As long as kana chiita music ichienda paplatform pangu kuro chindoita music inonzi iri kuenda pachannel yaPassion Java zvikureve chizvozvo kuti vapfana vese vanoita nawo zvinhu yese music kurekodwa no skid yese yanaroki ndiyaPassion ona ende Passion wacho mukazongonzi after 3-4 days anongochinja artist ani munhu anenge kufamba naye zvisvika kuti marights emusic yese anosara inani ini ndikwanisa kushanda naye as long as kana chinhu kuita basa rinoenda papage pangu rinoenda pachannel yangu ona because kana achikwanisa kuvhara ini ndiri mupenyu kuva nawo kanozoita sei vakuda kuti mudhara uda kamboimba song gore rakati penyu ona chimotipai something so the only way andikwanisa kushanda naye ndeyekuti basa rinenge chienda paplatform pangu. Utakarowa zvedu mapingo utakawandisa maziso usingatizive kusadishedze onanana alright mamugaseiko Mr. Papa ndoda kugerwa ndimanye kubasa unatsogera izvenyu muchishepa asi ndebvu dzangu musadzibata ndisu matara nendebvu kumba nekubasa tiri mashefu umatamu vekwangu vanokuza ndebvu vanogara vachipuruzira zvirefu hameno zvavo vasingadzifarire kana isusu kati vafarire vanendebvu itaimudidaire ashutwa nkarutse ashutwa nesunkarutse ende musati nyabutse tisiyei tidzichengete ashutwa nkarutse ashutwa nesunkarutse ende musati nyabutse tisiyei tidzichengete vanendebvu ndisuvarume chaivo tinotoda dzakareba kunge mutsvairo tarisa ndebvu dzacho makuriro chinoto dzakadaiso ndebvu kuradidza ubaba undisu wacho madzibaba
usatienzanise nevana vasina vaitava woti hauna ndebva pauna mari hauna ndebva una motokari woti hauna ndebva pauna hauna ndebva panorara asvotwa ngarutse asvotwa nesu ngarutse ende muzotinyaudze asvotwa ngarutse asvotwa nesu. What it all Zimbabwe. 10 minutes before 9 is our time, right on the platform on Power FM Zimbabwe. Say, Colors, do you think Passion Java is contributing positively to the growth of music? Yeah, ona zvinoitika vanoona zvakasiyana. Ona kune maonero anoita madj maonero anoita zvinhu akasiyana, maartist maonero anoita akasiyana, mafans maonero anoita akasiyana. Ona but kana uchinzi Passion ari kubatsira pano, ona chimboshedzai mufana yangu ipata mumutarise zvinezvi. Ona azvibatsira kuti Uncle Lepaton akambosenzana Java visingaiti. Ona akatengerwa motikari yakanaka. anojava muziva mota nedzamapicture dzinganiko mota dzimwe dzinechipuwa vanhu vatorwa mapicture padzogumira mapicture. Mira Mbadit, what iwewe mota ndedzamapicture kurati inongopresentwa ipapo and then it's taken away Uncle from you. Lepaton avana motikari yavo reBandit. Ipi pombi yakabuda ane BMW yainayo yakudhara, kwete mota yakabuda yaJava anomubhiro akafamba naye. Ona but mufana munhu wekuti anenge ari lawyer. Ona kune zvinhu zvake vafanira kutsvaga. Ona vanotorwa advantage, asi munhu akambotengura mota mudhara mukanatsoina achifamba dzingani mudhara dzinopedzera kuona muswe mapicture uyu haufakadziona futi. So ini ndinongofunga kuti munhu handifunga kuti ano vanhu vada kusimudzira. Ona Passion ndofunga da kunzi pamwe hama dzake dzikambotaura nesu ndofunga mufeso aida kuimba. Ona pazvakaramba because ukatarisa pamusic video right zvafanira song yakabudisa Jalafu yemusuno aita kunge ndiye Jalafu. Ona akabudisa video naRuki wacho aitotadzobuda naKofi iye ndiye aita kunge ndiye akaema naKofi. Ona so asi kuzva kuti ada kupusha vanhu iri kuti ari kushandisa vanhu kuzvipusha. Ona because kana uchiri kuda kundisponsor kuda kundisimbisa. Ona kwewo udaita main act pachinhu changu sei. So pane zvinhu tu mudhara. Ona anofanira kutaura ari kudaita sei, ari kudaita DJ Khaled ari kuda kungonzi ari kubatsira vafana here because haisi charity ka. Amwe ndakanzwa mataura DJ Towers hanzi charity inoitwa naRoki haasi kuitwa charity mudhara, ari kushanda haasi kubatsirwa mudhara. Ona ari kutoimba, kuimba ndokubasa kwake. But iwewe na Passion Java pane pamakambopesana here paunyatso kuti apa ndo pari kutangira nyaya yedu apa zvese izvi zvakuitika but nyaya iri kutangira apa pa $3 iri paipa yekudhara kana kuti kutangira apa ndatomusimbiso wakati kuti munhu waMwari unoziva mune chimurespect but handina pandakambonzi ndakapesana naye kana kutukana naye until aita sei auya achitaura zvinhu sirizvo. Ona auya achitaura zvinhu sirizvo zviya zvikuda kufadza vanhu zviya kuti unenge uchifadza vanhu paindaneti. Ona uchitaura zvekupenga asi nini unenge uchindifonera everyday unenge uchidei. Anokufonera Java ndara iPhone 13 inopinda mbudzi zeredzi aifona direct kubva kuAmerica. anenge achidei vanotyisa ukadaira manje maganvosta ukadaira unowana Black Magic achitobate foni yake ukafonerwa navanhu vakadaro iwe ungati munhu ari kutuka paFacebook ari kutuka kwese ukobvaona achikufonera unodaira kuti uite sei. sekufunga kwako paari kufona ari kudei uona mufeso yazvaanoita mudhara zvaanoita navanhu vakawanda akakutuka iwo zvafanira pakatuka Jinimbi ari kuDubai anomhanya kuya kuZimbabwe vamhanya kudomboshawa mudhara sori mudhara chichichiona zvazvapera ka but kuvanhu hazonotaura kuti akumbira regerero. Saka zvanoita notuka artist utanzwa kuti artist ari down one panotuka maimba pana kundopa 500 abo unenge uchingoenda kukopora chichiona. Iwo funga kuti Talicious angatye Java pamberi kwaMwari chaipo zvokuti anzi anoti ndindakanyaradzadza Talicious angatye Java zvaMwari chaipo. Talicious anenge atobhadhara wanzi wangu sadaro. Ona uyazoita kopora vanhu but hakuna mnda. Let's go with a brand new one right on Power the platform. Wadai Mwari wakuitira nyasha ino handikwanisi kuitira nyasha asi ukasha nehasha asi mafanis man. iyi hanzi tererai Sofana wanyatsoiterera here da machia
Fira, parira, follow me then. Pangana yo sasa iseketo. Iwe chava usatuke keto. Ukatuka keto watuka mari. Washora munu washora mari. Ojore munu nekuti yana mari. Ondo ya warombo inori wana mari. Apa unashiche unona mata mari. Ndiga chamuka aushike harari. Tofa dance waguda kukuchambira. Se ukuye pakisi musiku kugundura. Tumasudu twa unofeta tunokufuria. Uri fake meni wawa uri chidua. Iwe panga ausigafa tosiwa wangafa kushikira rafa. Iya wata. This one is for you to just listen to it. Makadabuka ubata. Andi vume kubusa ndaremba vume kubusa. Asema tambuzi go ese upenyo wa mayusa. Andi vume kubusa suma banditi vume kubusa. Moya kufema ne upenyo ndesha mwari afitengwe ne mayusa. Square fair gay Gay unezungu mpana wami Gay unevipepe Gay ujiraromba feka bandire Vipepe Follow me then Tika funga tino kurafasa Chogu faura chogu bamawanga No Ati tengwe ne Maria Salsa Maria offering ya ita uko kanza Diri brigadier ndiri muporofita Diri mabaditi ndiri mbendesa Diri tugi ni wanindo kuchepesa Kameta kupanita ndovana kuma Amaye no kuitara Oh my God, they ban a Sauro Sitoro shibiswa ne muroyo Gay unezungu mpana wami Gay unevipepe Gay ujiraromba feka bandire Vipepe Follow me then Tika funga tino kurafasa Chogu faura chogu bamawanga No Ati tengwe ne Maria Salsa Maria offering. And just 4 minutes before 9 o'clock, it is our time right on the platform on Power FM Zimbabwe. Yeah. Lazitia pindira pa Facebook. Yeah. Chapo. Shout out to you, Tafaz Wanyanzira as well, Ray J Mutondoro, Munya Musekiwa. Let's go on our WhatsApp platform 0712-831-172. Colors Ombu Taura Mafanza Waba. Let's read out, send your name and where you are, just for a shout out from Say Colors right here on the platform on Power FM Zimbabwe. And it's on. Timurado ufamba. Ndarapatsa mndu nibatsira maso yedu aka. Yafriza imba umanya. Kuone. But sana sikuone. My go to unit B. Kufamba. Uva masamane ninanga. Inini ndokudai zvekuti tonzwisisa unoona tonzwisisa struggle yatakaita mudare kuti tisvike panapa. Unaona. Hakuna munhu anonzi anoita simba kana mbiri asina kusimbiswa nevanhu. Unogona kuita mari but mari yako hainaki kana usingazikanwi. Ndosaka uchiona mbinga chiswera chichida kuimbwa. Unaona. Saka uchiona vachiposta mari asi hainaki kana isinaita isingazikanwi. Unaona. Ende iwewe kana vanhu vakusimbisa vanakirwa waona zvinhu usadadire vanhu. Unaona. Usatukire vanhu urombo hwavo. Ipapo ndo patopesana. Unaona. Ndo pangu pacho kama unibvunza kuti nyaya hei zvimwe zvezvo vaitaura ndabasa nazvo asi zvokuti unoseka vanhu varombo mudara isusu neyatinowana iyo chiright. Unaona. Tikamuka tikapinda muraundi ndikatoona mari yafulofura madhamu noti maita basa. Unaona. Tikatenga kashuga kana kekupima torarama. Unaona. Havasi vese vada mamiliyoni kuti vararama. Zvana motaura kuti iwe une 1 million andika kune munhu anotengesa pamusika every day profit yake inogona ri 30 bond or 100 bond. Asi anoendesa vana 4 kuchikoro. Okay. Iwe unenge uchinzikana kuti unonopopa mashampeni ufamba uchipa vanhu zvinhu unogona kutadza kuendesa mwana wanu kuchikoro. Unaona. Ndo maichiranta Mwari. Ndinombokubvunza Colors kuti would you want an audience with Passion Java kugarisana apa kuti ngatigare apa taura nyaya yako inditaure nyaya yangu. Uya I think ndakatoona brains akanipenga one. If you remember msesande ndakataura I think ndata zvine musoro. Unaona kuti zvinhu zvaanoita fani unaona asi ese mameters eupenyu emajokes. Unaona zvafana manozita mabasa pako unaona zvisi zvese zvemajokes ende nini respect naye ndakaibvisa pakuti office yaanoti arika. Unaona unozviti kuti office uchizviti pastor. Handika kuti pastor unoita unomotivate vanhu.
ndare zakuro geto ndara motivation kuvhairira vanhu iri pako ndindokanganisa kunzwa uonekwa nchiti hafana kuti matsaga afana uona zimota rangu imotivation iri ona kumotivata vanhu nekuvhairira vanhu zvinhu tu zvakasiyana ona ende imwe nyaya hombe ndeyekuti ngaasade kushandisa bato sirizvo ona kuti iwewe wada kushandisa bato kushungurudza vanhu bato harisiri kumba kwenyu ona chero bato ripi hakuna bato rinovhotika nemunhu 1 nange ukaita 50 million hauvhote ka 10 million ona bato ndere vanhu usashandise bato kuda kuchikidzira vanhu kuti iwe wototi haini because ndakadai so hapana bata kushungurudza vanhu Okay. sini ndere vanhu Just to wrap it off, yes or no, Passion Java anoderera here? adheri anopenga Passion Java anoderera here? anopenga mudhara because tikamuti anodherera katokanganisa because munhu wapasta ini ndinda kuti wange ndini pasta katiri mubanditi ona zvinotoonekwa kuti ibenzi ona anopenga. All right, Mbanditi, thank you so much for coming through to